chabvondoka manje takuona kuti vanhu vachanyari kutaura zvinhu zvakashara pamusoro peZANU-PF neits leadership iri kusapota 2030. Panguva ino vachinyaso kuti now ZANU-PF yatova a security threat. Mashoko ari kubuda achibva muvagari venyika yeZimbabwe ari kubuda muma lieutenants are against constitutional amendments vachiti zvakuitika nyika yeZimbabwe kuatakiwa kuri kuita ordinary citizens vauya vachiexpressa their own views. As you make sense, such a way that you call us kuti munzo mafunguro enyu, and after that some are abducted, some are attacked, vamwe vanosnatcherwa property yavo. Then for subscribe or like on the bell icon. Timina mhendo chukura zvakananda anoposta chaotic pictures about yesterday say public hearing yakaitika muguta reHarare obuda nyora chiti the clock is ticking. ED and its inner circle are desperate to push the criminal bill with Chivayo deployed to capture the apostle. Mnangagwa has become a national security threat. To save our country, he must be removed now. For our future, it depends on it. No to ED 2030. Doma developments aripo muri Zimbabwe amurukuna awa kurukuru kwabudzi vana Chivayo sezvamunongoziva kuti Chivayo akanyasa kunodevelopa apostori akavapa dzingava mota, mabhazi nezvimwe zvakadaro, mari zvakanyasa kunwa kunzi these guys vakanyasa kuziva kuti there is something ahead chiri kutevera. And panguva ino kusana kuvapa mari kwavakaita nemaresources nekuvasinzira vanoziva kuti kunyange vakazoda support ye2030 those people will never deny them. Havazombovarasisi, vanotouya vachitosapota ZANU-PF pane maplans avo. But panguva ino tinoona kuti ZANU-PF ichitaura zviri opposite kune maordinary citizens, ichiataka vanhu vari kuuya vachitaura mafungiro avo pamusoro pe the constitutional amendment bill vachiti let's go to referendum. Tochiona kuti these people they are now being attacked. And panguva ino tikuona the likes yavanhu vakaita sana Mkungunugwa varifambisana nawo zenhema vanongocapture a picture votouya vachitoisa a caption yemanyepo iri misleading. Vanenge kumesection medu zvafunguro imo kuti pamusoro pechiriko ichi. Musaona subscribe or like achita on the